I call myself Money Eddie Accelerator. Disability doesn't mean inability. Disability doesn't mean inability. Kochi chakaitika vanotambura isusu titambure. Kochi chakaitika vanoshupika isu tishupike. Kochi chakaitika vanokwangwaya isu tikwangwaye. Baba na mai vedu vakatibereka. Baba na mai vedu vane mhosva here. Musandiziye baba, musandiziye mwari wangu, musandiziye baba, munamo. Musandiziye baba, musandiziye mwari wangu, musandiziye baba, munamoyo. Ko vakaberekwa vakaremara ane mhosva ndiyani? Ko akaberekwa asingaone ane mhosva ndiyani? Ko akaberekwa asingataure ane mhosva ndiyani? Ko akaberekwa asinganzwe ane mhosva ndiyani? Ko akaberekwa asingafambe ane mhosva ndiyani? Baba na mai vake vakamubereka. Baba na mai vake vane mhosva here. Baba na mai vake vakamubereka. Baba na mai vake vane mhosva here. Ngative netsitsi kune vanorarama neurema. Ngative netsitsi kune vanorarama neurema. Disability doesn't mean inability. Disability doesn't mean inability. Ngative netsitsi kune vanorarama neurema. Ngative netsitsi kune vanorarama neurema. Kutsi chako vamwe vedu ava tiri vanhu vamwe. Vamwe vedu ava tiri vanhu vamwe. Vamwe vedu ava tiri vanhu vamwe. Yo BBC Black Family Entertainment. Vamwe ndo vanotisema pavanonzwawo nezvedu. Vamwe ndo vanotisema pavanonzwawo nezvedu. Vamwe ndo vanotisvipa pavanotiona. Vamwe ndo vanotisvipa pavanotiona. Vamwe ndo vanotisairira kure. Vamwe ndo vanotisairira kure. Musandiziye baba, musandiziye mwari wangu, musandiziye baba, munamo. Musandiziye baba, musandiziye mwari wangu, musandiziye baba, munamo.